nokuthula. Esikanirwa. Kawele matawe. What is it? Fresango. Ko ndinethu masheds andinazo kodwa. Okay. Ndikumanisa. Akana. Amaji maguchi. Iguchi futhi. Andita zimaguchi. This one. Akana. Kangoni but ayawunayo tungutaurana. Yawunayo ndipe yoyo. Oh. Khona kazothenga after school. After school? Thukunosangana espressure ndinema seniors. Kana anything njengokuda ndokwanza nguba kana mabhuku kana nje. Saka tosangana kuphi? Inini anyway shawo kangonidedza masi ndo deliver kana kwese kwa kuda nyanga tikasangana pa tuck shop kana pa gate mabasa. Sikuma kwedu nogara ndege ke. Unogara wega. Manje ukwate ndogona kutsvagira security chichichi. Ndogona kueshikada pa den chichichi kana usingamiki kana uchi. Ayo handityi. Wada saka boss. Saka kana uchikwanisa unokwanisa kudilivera kumba. Pa den. Pa den ndo deliver. Whatever time nongonza kuti nguva indouya ndo ndatokunzira kana kuti maboots chichida zvese nema socks. Unogona kungouya iwewe. Akandagara ndoya ndiri inisu. Ndikatuma na bhujera ndituma na bhuji. Ndisikureve izvozvo. Alright, it's okay. Nanchiti kana kuti handiti toregera kusangana after school. Tosangana ri. Wotosangana padeni. Abo ndiwena hama glass. Buda apa manje masheds ere buda apa. Aiwa, useni. Tora mudho yaro kunyatsoda. Wondorega kana maglass. Ndokugura chimabhuku kana chi. Ndokugura anything. Chichi chisine zvechikoro kana chi. Chisine zvechikoro. Ndima mask. Aiwa. Kauya tikaverenga Twitter study group. Bo. But manje anoziva chi study group manje inini netumwe tuma notes twandakaona tepa e-learning kandokona kugumhanyisira tutorial. Tandakaona pa explore. Aiyo, tisingaite zvekutengeserana. Alright. Manje yangu buying and selling. Buying and selling. Uda anything. Tito. Ngouya iwewe toverenga tiri pasina zvekuita buying and selling. Chingoverenga. Tichiverenga mabhuku api? Toya kana manotsi atinopuwa nawo. Asina zvechechi rero. Aiwa. Bozi ndine tumabhuku tomawachitawa kana uri munhu wechechi zvekudaro. Mabhuku tumwe tomawachitawa ndokona kuti paiva popo unozotiwa tumachiuka toverenga netumakuwa degrees. Alright, Tito hausi kuibata nyaya yacho. Shakushaya kana chinhu chakutengawo chamwana. Unozonditengesera kana maglass next time. Ndaifunga kuti ini hangu I want a friend, a male friend. A male friend? Friends akazara na bhuju kubva bhuju bhumba nachi genga rakazara netimu rekuspecial ningiri muno. Timu rakawanda.